muri kuzvinzwa toda kuti timbotanga tambodzokera kumashure mbijana tombotanga tambonzwisisawo kuti even vamwe vabatana nesu nokuziva zvinoita zvinenge zvichiitika mumashure umu. Nhasi tina Prophet T Madungwe wandinawo wandiri kutaura kuti timbobvunza makwesheni akasiyana-siyana. Recently Prophet kwakuine World Cup takaona maprofita akasiyana-siyana, vamwe vaiti France ichahwina, vamwe vachiti chii. Ima makamboprofitawo here chine chekuita neWorld Cup? Alright, Prophet Madungwe vanhu vanoprofita vaone Mwari anditika anoti thus is the Lord ndakanzi World Cup inini ndinosita in the court kuheaven, and that's when you visit even andika I sit in the heavenly council andika saka andiwi ndoti chakati ndoprofita because there is no need to prophesy ndazvinzwa ndiri in the meeting andika saka zvatadiscussa imomo kuti Argentina mukati 7 pakanotamba Argentina 4:30 andika ndakaudza the will of God Argentina miss adaunza atora andika but pakuda zvakuitika so takaita intervene andika saka inini I am there to endorse zviri kudiwa naMwari not to prophesy because pazvinogarirwa mumatare ndinenge ndirimo andika so tisi takatogara matare tikati mercy must be given andika saka ndikalikisa zvinhu zvachoka ini kwandiri handichatobvumidzi kupinda in the heavenly courts because ndakulikisa zvinhu zvatati meeting vavasimo meeting ndo vanozobvumidzwa kungoti ora chimbovaudza tati zvakati but vanga varimo hatirelease zvese and handitobvumidzwa ndinongoforsa chete kuti zviri kudiwa so andina kupa prophecy and I will never give a prophecy because tisu tinozvigadzira saka how can I give a prophecy tiri tinozvigadzira tiri tinozvigarira in the courts macho maheavenly courts saka handiprofiti because zvinhu zvedu because a prophet ari kuprofita zvinhu zviri zvakanoti ndezvaMwari manje su ndezvedu because inini naMwari wacho ndiri the heavenly army commander ndikatisozvigarira so isusu basa redu is the heavenly army tofa ngoendosa kuti zvakuitika sezvatikaita papa takaintervina 4:30 musi Sunday ndika zvinhu zvakaomera Lionel Messi zvazvauda kuvhiringidzwa the will of God so we had to intervene. That's my duty, not to prophesy. Alright, Prophet. Prophet. Ndinova confused izvo pamwe muchitaura papa ndinotrai kuratidza mukuta kuti mimi munotogara apa Mwari vogara apa. Yes, when I visited heaven Paul anoti 2 Corinthians chapter 12 I saw zvinhu zvisingabvumidzwe tine zvimwe zvinhu zvokuti hatikwanisi kuzokuudzai tokuzongoudza a little bit sezvakaita Paul kuti I was caught in the devil tingokuudzai zvimwe kuti yes takagara Christ apa niliposa I'm the heavenly army commander nditika God na Michael anorepresenta God andika tese tiri mwana Gabriel ndiri in the secular macho tisu tiri mukati tichidiscussa tichita mavhito tichide zvanya Messi God vetoed kuti I want Messi atore then we have to support that andika so stay in the meetings andika that's why ndienda every day in heaven. Even this morning I was in heaven every day because I'm the heavenly commander, my office is in heaven so every day I enter heaven toita kama meetings acho naMwari because I'm the heavenly commander. Yes, even pakupera gora pafuti I will be going back to heaven zviri officially nenyaya dzevanhu vane marequest vanechi varitonziunzai tinonomashisa direct because we sit in the courts not kuti ndoita zvokunzonzi alright chingovaudzwa kuti Messi ari kuzowina aiwa no isi tinogara imomo with God because I'm the heavenly army commander ndizvana kuti defense secretary weZimbabwe anditika army commander anomita zvedza president izvo zvinhu zviri simple. Ava mabhonzo aya vana ngavambonorara these anonzi mabhonzo even Paul anoti kune vanomwa mukaka kune vanodya mabhonzo izvo hazvidzisiki nevanhu vana vadiki pazvinhu zvemweya panodiwa masenior mavheterine chaivo vanonyatsodzeya kuti aya amabhonzo hazvichadi vanhu vanokutenda kushoma kana kuti vajera prosperity kuti njatsamota chati aiwa izvi zvainonzi deeper revelation inonzi like the book of Revelation aisei vana vadiki anditika ndiye vanhu vamachuwa madhara maguru pazvinhu zvemweya anditika vanonzi madhara sesu tinorova Revelation ana Daniel 7 ndisiudza zvakati nokuti tinonzi vanhu vachiti Revelation yakaoma aiwa dzimwe question angada kuyazobvunza munhu amwe ndekuti imimi muZimbabwe munomu kati muAfrica munomu ndimi mega munosita here makawanda here kuti muZimbabwe tokunanga tine vamwe maprofits kana vamwe vanosita nini? Alright, tingati the way andoshandiswa naMwari I'm the only one. Sizakaita mberi ndiye akadzvara Jesu chete zvikapera zvakadaro. I'm the only munhu ari human being akaitwa kuti apinde muheavenly army and that's final. Maybe vana vangu ndo vangazonzi take the office of your father. Yes, ndinobvunza ari mwana wangu kuti akontinue sezvakaita Elisha akazonzi chikontinyewo zvisina kupedzwa nababa wako maybe ndafa but not anyone maybe blood rangu ndo vane right yekutora the office yangu yekuti ndindomuti chitora chimuti changu sarowo chifighter under the office yangu chete but no one in Africa sezvakaita Mary ndiye akazvara Jesu zvikapera zvakadaro zvapera. Ande buzai ndakatomira ndataura ngati
God is now speaking direct kuzvino. It's no longer angelic. It's Mwari or Christ. Nhasi parutaura Mwari direct. Mane Zimbabwe ndofa muri kunzwa panapa kuti amabhonzo asi siri nyama nyaya dzacho dza deep kuti kana uri munhu ari wiki auzinzwisise. Saka wati some world muno totally ndimi mega panokosa kugara na maybe nana Gabriel. Yes, kugara in heaven. Anditi yayo handinge yayo prophet kwakuseri kuseri kwekuseri. Kuseri kwekuseri. Alright, aiwa munhu waMwari ipo hapo ndapanzozokera ndapa next question. Next question yangu ngenge kuda kutaura nyaya about ma automatic heaven entry. Yani nyazomanzwisise. Kuti kana mchitaura kuti munhu awana automatic heaven entry anenge ari munhu achizvine zvambofamba sei.